No, it's okay. Garai pass. Garai pass. Garai apa? Garai pass. It's okay. Right. Machinda. Inde. But mami kadata nyaya yacho. Pane pokuti dombo tipesu. Asi dombo risingakwanisi kuburisa chii. Pamwe pacho takuti isusu ngatiite zvomusha wedu semachinda newazvari ngatironge tiende kokumbira regere anzo ngomwedu akaita sei akapiswa ngatiite zvatinoita isusu asi nyaya iripo ndeyekuti mbuya makapisa binga makambadini mbuya aiwa chii chakaitika mbuya zvakaitika chii chakaitika munopisa hari apana unondibatsira kuti mukunda mukororo wangu wetambira wandina aiwa ndoda kuzwa pamoto kuti moto wakazouya sei wakazouya manje kupinda mutoilet mapinda mutoilet vamasiya moto rwega aiwa ndakapinda mbuya mhosva yamakaita yakakurisa chaizvo because mukaona gomero makapisa iro rinoyera ndiro rinoti mutasa irorero saka munhu tinoona ashanja negomo iroro tinonyatsa kumbomuswinyisa chaizvo kuti azoziva kuti hazviitwi futi ba handizvo asi mbuya imwimwi manje mune wana here mogara mega magwere makatambira here hamunatambira magwere alright saka machinda ndiye mupari wemhosva asi zvatinoita tisu takapara nekuti hatina kuchengetedza chinhu chedu. No, it's okay. All right. No, don't tiri machinda tisu tisina kuchengetedza chinhu chedu chatinofanira kuchengetedza. Kadzima ziteya ngatite make sure kuti chinhu chedu takachengetedza. Gore rakapera pamberi taita futi dambudziko regomo rakapiswa ende rakapiswa futi ndiwana hunde. Saka hatingarambi tichiona gomo richiramba richiswa takatarisa. Ngatigadzise zvinhu zvatoda kuti tigadzire. Saka inini ndakukusungai machinda newazvare nemhosva yekusiya gomo rangu richiswa. Chitsvagai ichi babasa kupwanya newana wenyu. Tsvagai ichi njera nechibage tibike doro tikumbirire regero kuwakuru. Ya mhosva yenyu machinda iyo ingenyu. Saka ndiri kupai 2 weeks. 2 weeks munofanira kamatounganidza zviro izvozvo. Takutotaura zvimwe. Mvura haifaniri kuenda mupfumbudza zvisati zvaitwa izvi. Doro iro harifaniri kubatana neganzo kwete hazviiti ba. Handizvo? Right, mbuya musazodaro bachirombowe. Ikai moto. Musatambe nemoto ba. Muchazotsva ndimi manje munozvipisa. Hembe zveidza munopfeka dzakawanda ikabatira hwani iyo munopera muri wese. Unozwa? Ndizvo mbuya? Yes. Yes. Mbuya watanzara anondibatsira ba. Aza ndira anodini? Anondibatsira ba. Anogara yega hakuna kana chino. Saka moyo wangu warwadza. Ndakapuwa $20 watengesa kuti. Right, izvo mbuya muchibva ipapo. Anzani? Sabhuku anzani? Sabhuku. Right. Zvamunoita ka? Makamunyima magwere. Ndiwo zunde ramambo. Ndo vanhu vangu vandakati mupe magwere. Asi makawanyima magwere. Makadya imimi. Makamunyimirei. Right. Imimi makubva apa ka. Chibva maenda paumba pangu apo. Mova vanopiwa 2 masage emagwere. Mova maendesa kumba kwambuya wane chekudya.
Right. Right. Pane wanu andoda kutenda ka. Asi mai tarumbwa. Mai chipo tarumbwa. Newana wake. Tikuzwa mbuya wake achitaura kuti ashumba moto wandiremera asi ndazobatsirwa ndimaita rumbwa newana wake ndiwo watraya kundibatsira kudzima moto. Asi dhibhi rese iro rine wanhu. Wanhu wakaona moto uchukira kumugara mamakarara. Ndikati fungei. Ndikati fungei bhuku rakadzima rese munobhadhara. Rato basa renyu vanhu vakadzima gomero rikangotwa chete chive mazuva kuti munhu makadzima wese saki pamunhu. Kutotanga izvozvi munhu wese amusoja amupurisa wegomo irori. Munhu wese kana uchigara makadzima. Right. Wari kumirira chiremba chibva magara chiremba kutosvika mai manje anenge aripo. Vanhau ya chiremba. Hazina chiremba kuti ndiite matare pamba pachangamire. Midzimu yangu yakundirambira. Saka ndichakumbirawo nemotikari yake. Wondono wotungamira vanhu vese tikuenda patsonzo apo panakadzi ya chiremba ndipo patakuitira panyazika. Mazwa. Wadakona chiremba wese mozondoonawo. Tikuenda panyazika. But mataura nawo ka. Wanhu vese vakawanda wana motikari ba. Ati itai communication naye kuti for the last time ngauye pano because chakundinyaudza malights usiku na 11 muri kundoitwa nyaya dzenyu dzamakaita mega ndenda urara hangu. Asi aiwa don't worry regai auye mubatsirwe asi is for the last time. Because vamwe zvidhoma zvenyu zvakusara zvindinetsa panapo. Dare rinoperera pano. Tichakwidza maoko ekupedzisa dare. Tozokwidza maoko ekuti changamire wasumuke waende. Saka tikapedza yekutanga tisabva tatanga kusumuka tichiti abarara mhanya kuenda. Ngatikwidze edu maoko hecho. Echipiri hecho.